mufanani mamukasei ichokwadi mukoma KB mamukasei kumararaseka ndiro zoti iko zvino zvimakazara chivanhu chiri ti yes manga muchimwaka hwematanda bira rembira pabanzura zvisinei mukoma KB ndakanga ndiriko ndichikubata ndiriko but ndakanga ndiri gokwe nembudziya right kudarika nemunana pechiweyo ndinazvo ndakazvibata mukoma KB hazvina basa mukoma KB ndakanga ndiri kugokwe but kwarusape ndiriko kubhulawayo ndiriko kukaribha ndiriko ndati munyika yeZimbabwe tiriko senhevenyuro makachibata aiwa takachibata hanzi kudiniko mukoma KB ndine nyaya yandinayo panapa mukoma KB inorwadza nyaya yandinayo iyi korusape kutori nerufu rwevanhu vari parufu dai zvaigona mukoma KB nguva ikasatinetsa munogona kutaura nomumwe mutungamiriri anove kansera ari munzvimbo umo achitaura nekupupura pamusoro pechinhu ichi ndichitaura navo kansera vanoti ndinorwadziwa kuti kuchine vanhu vachiri kuita zvakadaro mukadzi akapfira mumwe mukadzi asi ari murume womumwe mukadzi 10 euros chii chakaitika vakadzi vakagara makore anokwana kuita 7 years varimo munzvimbo yerusape vachigara imba imwe chete vanhu vachiti upenyu hwakaoma vanokwanisa kuita na hafu kubhadhara mari yerendi ndokusaka vachigara muimba imwe chete ndizvozvo kusvikira 1 azobva ipapo akaenda kumataredzi mhosva kunotaura kuti hei ndiri kukumbirawo kuti mundipo peace order munhu waikundishungurudza madzimai vaigara vese vakadzi vaigara vese pamba apa vangu vari mudzimai nemurume madzimai ese but ari mudzimai chi nemurume but vanhu vaisaziva kuti mukadzi nemurume zvazoita kuti zvibudo zvaita kuti nhasi vanhu vari parufu umwe akatofa ndinayo nyaya yacho nine nyaya mukoma KB yekugwero gweru noti gweru mukoma KB sorry chiredzi yes murume nezuro kumapasi age akanotakanurwa vanhu vakukana pamba zvichiti buditsa munhu waunaye mumba imomo tati buditsa mukadzi wauinaye ndokuramba kusvikira azobuda asina kupfeka hembe achitofena kuratidza kuti ari kutsva kuchibva kwazobuda munhu ava rudzi remunhu akabuda imomo batai makadaro Zimbabwe ndine nyaya mukoma KB yekukaribha imba iri kurara amai nevanasikana vaviri nemwanakomana wa1 varipo 4 kudaro vese vabva zera mwanasikana umwe mwana wake umwe mwanasikana nemwana 2 mukomana wayakamborora hana mwana but mukadzi akamboenda asi vanoshandisa 1 room zvinoitika mumba imomo ndo zvandauya nazvo hei nhasi makagukuchira papa nhasi makabata ndine nyaya yekugokwe yeumwe murume akaenda kunomira padare rasabhuku ari mukati mekuti ndishivedzerei vanhu musati maviga murume akafa uko vanhu vachiri parufu kusanganisira vari parufu uyai pano nditaure nyaya yangu murume uyu asati avigwa ndoda kuti apinde denga ko murume uyu asati avigwa nditaure nyaya yangu inyaya yeiko inyaya yakazotaura iyoyo nyaya iyoyo ndo yaita kuti ndiuye pano
paka mapindira papi simudza mpatatiro pakadzikadzika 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 simudza mpatam pakadzikadzika ra simudza mpatapo pakadzikadzika kia simudza mpatam pakadzikadzika. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Maricha. Chinaka. Pioro. Oh, Almighty, supplying for the pitch and the pro. Fana tu sipekisha mturaima jumanda wakati wemba akiminikia sipiniti horomaiti tenyoro shuwiri pinifo wakati wemba sipiniti horomaiti tetero akioro shi rigiti vodka paka gweru kariba zvipfupi zvitori zviviri mukoma kepi ndoda mungozvibatanidza kuti tunge kusina kwechemberi zvigwa zvakanaka pazviri muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura pana kana chinge ndabva ipapo ndichazopindira panyazura pane nyaya yekofi ndirakamboenda kunosiiwa pane umwe munhu anove hama kana kuti pashopu imwe hama iri mukati mezviri kuitika ndange ndiri kutaura nababa vanove baba vari mufamily yezvinhu zvakaitika izvi mukoma kepi asi yanda kuda kutaura iko zvinozvi regai nditenge ndichiti gweru kugweru muri yeZimbabwe nezuro kune chiitiko chakaitika chekuti vanhu kuma past 7 past 8 manheru vakazoerekana varara baba vaungana pamusha unogara mumwe murume anogara asina mudzimai mushure mekuti vanhu vakasvika vachinoka vachiti ivo vari kukumbira kuti utibuditsirewo munhu ari mumba imomo mukadzi apinda imomo ndiani ende nemhaka iye apinda yakudave nyaya ndichibvunza kuti izvo mune kodzero yei yekuti mainde kunobvunza munhu azvipindira mumba nemunhukadzi asiri hama yenyu asiri mwana wenyu asi sei mainde kunobvunza kuti nemhaka yei haisi hanzvadzi yenyu ende hamusi hama dzemukadzi wake kana kuti chamairwa panyama yedhongi yamusingadyi nyama zvikanzi kudini zvikanzi varipo vanhu mukoma KB vekuti vanhu vese munomutora sehama yenyu uyezve muchimudzura tsitsi kuti pakurarama kwaari kuita hakuzi kurarama kwakanaka saka munhu iye anenge ari hama yemunhu wese iye munhu akaita sei zvikanzi tine munhu anorwara nenjiri ari mukati menzvimbo anorama ari mukati mechiredzi anotomboenda kana kunorama ari parengi achingogara akadaro munhu anotofamba akatakura mapepa ake kana kutora mabhini achifamba nawo nezvihembe zvakabvaruka zvine tsvina ifamba nazvo chikwadi chiripo ndechekuti mukadzi uyu anorwara nenjeni baba ava vasina mukadzi atori gentleman murume akakwana akaenda kunotora mukadzi uyu pakakapinda mumba vanhu vakanga vakatarisa kuti naveduwe muri kuzviona zviri kuitika here one vanhu vapinda vese mumbawo ndokupinda imomo nguva yakazomhanya vanhu vanga vachitora nguva iri imomo ende vari kuti pano zvakatoitika mumba imomo chikonzero vaitira kuti baba vapo vakabuda vangatori munhu aitotsva uyezve akabvisa hembe vachizvifenda vachibuda panze kuti muri kudeiko chii chiri kuitika pavakanzi buditsa munhu baba vakamboramba pakazoita mumwe wechirume akati izvo hatiri zokunetsana panapa kana chiri chokwadi chiri kutaura chokuti munhu apinda mumba anorwara nenjere ngaabude ndo pakazoti amubuditsei inini pandabva uko ndanga ndichifamba munhu anga achingonditevera asvika pagedhi anomuona ari padhuze pangu ndangoona angopindira mberi wangu mumba kuti ndimubudise ndatya kuti akaridza mhere vanhu mune zvamunotaura ndokusaka apinda mumba mashoko aitaurwa nemurume asi nguva yanga vapinde vanhu vachikokorodzana vanga vatokwanisa kuma 40-45 minutes vanhu vasi vari mumba saka ivo vanhu vari kumubvunza kuti ivo kana uchiti manga musingawirira mumba nguva yese yakutosvika awai manga muchiitei zvikanzi kudini panga pasina anza asi chavagona kuita vanhu ndechekuti vakangoti budisa munhu iyeye unogarirei nemunhu anorwara kudaro mumba imomo uri kumuitei ko mangwana akamuka akazvitakura unobvuma here kuti kutakura kwaakazviita uko mimba ndeyako nokuti kana kuri kuvanhu unenge uchiti anopenga igweru asi mumba umu manga mushowedani murume uyu haana mudzimai kuziva kwavanhu togarepo pasina mukadzi ende anotori nebasa rake raanoitoita panotosvikawo vanhu vachisimudzira bhizinesi rake right anoita basa rei anoita basa rekuvesa anovesa mungazive kuti akura sei vatofundira kuti angave kuma 35 to 40 years makapinda nemudzimai uyu mumba here kana kuti ndiwo maanoitira bhizinesi mumba make ndiwo maanogara pamba pake rekuti anoroja hei mudzimai uyu paakabuda mumba vanhu vakambomubvunza here achitobuda mumba ngatotanga zvaari kuti unongowo zvimadhinidhenda kuti unongowo zvimabhini zvazviripo akutotakura
Auti. Asi mbongo angani onde. Hapana hizo kutaura kwake kana kutanoza kana kurova doza inza apinda nekubanikidzira. Lesi nonga kanyara. Ya. Reketi zonzwa vadiwa vatereri kuche kukariba. Icho kwa demuri ya Zimbabwe kandi kuzise nyewe kariba yakamiri ya demuri ya Zimbabwe. Kuna amai vakaita vanono kwenda kuita 6 2 vakafa kukasara vana 4 vapenyu. Pamana 2 4 vasara vapenyu pane 3 vasikana ne 1 mukomana. Asi 1 musikana uyu akatororwa ari kutogara nemurume wake kune imwe nzvimbo iriko kukariba kunonzi kumahombe kombe. Zvadaro mukoma KB amai ava vane pamba pavo pavari kugara pavasiri kuroja pakasiyiwa nababa ababa vepamba pavakafa vakasiya amai avo vachigara nevana. Asi vana imba iyi vakaiisa maroja. Itori imba hombe ndokuisa maroja ndokusara ne 1 room. Imba ine 7 rooms. Vana sikana vakatombororwa vakaenda. Mwana komana akatomboenda kwake akatogara kwake. Amai ndokusara pamba vakati ini ndandira basa randinoita. Chiregai ndirojese dzimwe hembe dzese idzi. Ndokusara vaine imba 1 inove ndo dining iri muhombe. Asi iri dining. Dining iyoyo ndiyo kitchen ndiyo bedroom. Asa mai vakazviitira chikonzero vanga vasara pamba apa vari vari 1. Vanasikana vaviri vachibva vadzoka. Mwana komana 1 achibva adzoka. Asi amai ava vari kushandisa imba iyi 1 nevana vavo varipo 3. Zvakuitika zvinorwadza ndezvekuti amai ava vanoenda kunomira patouchline. Vanasikana ava vanoenda kumira patouchline. Anenge aine munhu wainaye ndiye anoshandisa mubhedha. Asi mubhedha ndewani? Ndewaamai. Chiri kurwadza ndechekuti kana vakabuda vakaenda kwavaenda auya nemunhu anosvika achipinda mumba imomo ane munhu ndiye anoita sei anoshandisa mubhedha. Nyaya iri kurwadza ndiye kuti mwanakomana anopinda mumba anogadzira mablankets ake kune imwe kona yake. Sisi vake kona yavo, amai vane kona vavo, amai vane mubhedha wavo. Asi anenge aine munhu panguva iyoyo anoenda kumubhedha vachichinjira pamwe paise kurara apa. Saka vanobokwanisa kupinda nevanhu vavo mumba imomo. Mumwe nomwe achienda pake vari mumba imomo kusanganisira amai nevana. Mwanakomana uyu akauya negirlfriend yake anopinda mumba imomo. Chakazoitika ndechekuti muzukuru anove mwana wehanzvadzi yababa vevana pamba apa akashanya pamba apa aenda kunoona achinzi hanzvadzi yababa vake vanova mbuya vepamba amai vepamba apa vari kurwara ndokuenda kumba uko ndokunorara pamba apa. Ane mwanasikana waanonyanya kuwirirana naye waanoshanyirana naye achibvoenda kumba kwavo achiuya apa ndiye wakati handi kumba ndobva aenda kumba ndokubva azovirigwa achibva arara ikoko. Arara ikoko zvinhu zvese izvi zvaiitika akarara mumba imomo achizoona akabuda panze kuenda chimbuzi chiri panze akanofonera baba vake achiti ndo zviri kuitika kunoko ndiri kukumbirawo mudhiraivhi wemotokari muye muzonditora. Handikwanisi kuraramba makadaiwo. Ibesanwa anoti iye kubva na6 manheru kunosvika mangwana kuseni munopinda vanhu vakasiyana siyana vari vanhu vakasiyana mumwe nemumwe achinotora kachiuya naye. Anoti kurara kwaakaita imomo 1 musikana akapinda 4 times mumba 1 mumwe musikana akapinda 7 times mumba. Amai vacho vakapinda 2 times 1 usiku. Asi mukomana akauya nemunhu wake akarara naye overnight akasumuka kusina chimusiya vachipindana mumba imomo imba 1 room. Chiri kurwadza ndechekuti tarisai vanhu vacho mukoma KB amai nevanasikana nemwanakomana vese vanyarika. Mwanasikana hakwanisi kupinda mumba mune hanzvadzi yake nemurume vake vachiita chinhu chakafanana nebomi kufadzana. Amai havakwanisi kupinda mune mwanakomana kunyangwe mune mwanasikana wavo vaine murume vachiita zvinhu zvakadaro. Mwanakomana hakwanisi kupinda zvakare muna amai kana mwanasikana asi vaipindira pasina kubvunzana. Mumwe ari pakonapo umwe ari pakonapo umwe ari pamubhedha. Muzukuru achirara kwanzi ndakambosvika kufuka musoro ndakabuda kuenda mutoilet. Ababa vangu vakasvika pakudhiraivha mota kuzonditora vakandiura ndichibuda mutoilet ndikati ndikamira panze dzinogona kupondwa nekuti usiku ndizvozvo. Pavakauya vakangosvika vachiti kunoka dhoo vachiti alo ndauya muri kuzviziva here kuti mwana auya kumba ari mahiro mumba imomo. Svikanzi abuda ida kutoilet zvikandizvo ndauya kuzomutora andifonera mumba imomo handikwanisi kupinda pane zvamuri kuita. Chii chiri kumboitika? Vakataurwa shoko rekunzi izvo kubva zvakafa murume wangu pano muri hama yangu imimi ndiudzei zuva ramakambouya neshuga zvandiri kuita zvinozvida kuti ndirarame. Handichisina saizi kuti ndichakwanisa kutengera mwana shuga nakuita sei kana zvito zviri kundiraramisa ndisiyei mwana wenyu asadzoka futi pano ndo mararamiro ino. Mashoko akataurwa nehanzvadzi papa
papa Isabel zvinoite zviri kuitika izvi muZimbabwe zvinoitika muZimbabwe kukariba mahombe kombe mati imba yakasiwa nemushakabvu baba vepamba apa yakakura sei 7 rooms mamwe marooms aya 6 ndobva aisiwa vanhu mune vanhu vanogara imo vachibhadhara rent amai vanasikana 2 nemwana komana 1 vanoshandisa 1 room so pane dhoo rinopinda munhu akapiwa imba iyoyo akatonzi sununguka hako shandisa room iyi unodarika nemunhu mazvina basa chavari kuda chete ndechekuti dzimwe marooms dzese ave aine vanhu vachishandisa 10 aunza nyaya kuchimuti kunational FM akadzi amai vakaenda kunotora mwana wavo kuti mararamiro ari kuita sisi wangu asi mararamiro kwavo nokuti ndichizama kumuudza ini ndakandiudza kuti ndisiye ausati wamboka ine mashuga ndio mararamiro andoita iwo iwo vari kuti iwo one day mumba muchaitika hondo munhu chamapanga umu vanhu vangaita zvokujambana kuti mwana amai vanopinda vaine munhu wavo vachijamba mwana sikana kujamba mwana komana kuenda kumubhedhe wavo muzukuru achitaura anga asanyora ari kuti wani mwana akauya ne vanomufadza kuti vakuti vafadzane 7 times mumwe musikana akauya ne 2 times amai ndokaya 2 times umwe 4 times umwe 7 times ne 2 times nemukomana akangobuda akanouya nemunhu wake ndobva angopinda apana kubuda mukomana uyu akaenda kunotsvaga munhu wekufadzana naye here kana kuti musikana wake anotora chiti panziye musikana wake but ipo musikana wake mukomagembe kana ari musikana wake musikana ane tarisiro kunzi achazoenda kuwanana musikana anokwanisa here kupinda mumba muna amwene vake nanatete vake achirara overnight vari mukona mavo achiona vatete vachipinda nevanhu amwene vachipinda nevanhu anga musikana ri zvakaona ende kureva kuti kuenda nekubuda vachidzoka kureva kuti havarari mumba vavava vanobuda vakafadzana nemunhu voenda kunotsvaga vamwe panze kureva kuti itachilai zvakaoma baba Isabel 26 minutes to 11 National FM radio Bozhongora segment pano pa National FM ndisu tine chimuti chirongwa Gweru